Right, ladies and gentlemen, ndadzoka zvekare ndine ma-updates emasikati zvinhu zviri kuitika right now. Current situation in Harare iko zvinezvi tiri kusangana nemashoko atiri kuona panapa pari kunzi vaMnangagwa havasiriwo vari kuzocheya musangano wetroika uri kuitwa nhasi, havasiriwo vari kucheya musangano weSADC Summit iri kuitwa zuva ranhasi. Ndo mashoko ari kubuda panapa kubva kuna Permanent Secretary of Information wavo weZANU-PF Mr. Mnangagwa vari kuti the SADC Troika head of the state government summit is being chaired by His Excellency Hussein Ali, President of Zanzibar, representing His Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan, President of the United Republic of Tanzania, who is in the chairman of the organ Politics, Defense and Security Cooperation. The meeting will consider primarily the future of the SADC mission in the Democratic Republic of Congo, as the mandate is coming to an end next month, 15 December 2024. Ndo mashoko aripo, ndo situation iripo pa ground iko zvinezvi zvinhu zviri kuitika. President wekuTanzania haana kuuya kumusangano iyoyo uri kuitwa weSADC Summit because she is in Brazil. Iko zvinezvi same na President Cyril Ramaphosa zvekare haana kuuya ari ku Brazil zvekare, but iko zvinezvi tiri kutambira mashoko ekuti Vice President weSouth Africa ndiye auya kunorepresenta nyika yavo. Ndo zvinhu zviri kuitika iko zvinezvi. Tiri kutambira zvekare mashoko panapa ekuti His Excellency Duma Buko of Botswana has arrived at the Robert Gabriel Mugabe International Airport for the extraordinary summit head of states and the government summit. Kureva kuti va Gideon Duma Buko vasvika pa Zimbabwe. Iko zvinezvi ndo current situation iripo. Tiri papo zvekare pane mamwe mashoko aripo zviri kuitika. Vanhu vemuZimbabwe vari kuchema iko zvinezvi ma-ex-users vari kuti Fortune Chasi ngaadzoke kuita Minister of Energy by public demand. Ndo shoko riri kufambiswa iko zvinezvi because pari kunzi that guy aigona basa zvisingaite, saka zviri kunzi please ngaadzoke zvake because hatingakwanise kuramba tichingonzi tiri kusanganiswa nezvinhu zvakadaro, masituations aripo. And nyaya dziripo, vanhu vezesa pari kubuda nyaya idzodzo dzekunzi Fortune Chasi ngaadzoke. Pari kunzi Zesa plans to end load shedding by 2030. Everything is now 2030 iko zvinezvi. I don't know why, I don't know what is going on with this 2030 yavo yavari kungotaura zvinhu zvese zvakungoiswa mu 2030. I don't know pamwe kuti maagenda avo zvinenge zvachida kuita azoitika. Muri yeZimbabwe munozviziva, that's why tichigara tichicomplaina nyaya idzodzi kuti saka imimi zvinhu zvese zvakungopinwa kunzi 2030. Hapanawo zvinhu zvinokwanisa kuitwa here munyika in time because ndo nyaya dzimwe dziripo. Vamwe vataura makore akatowanda, vamwe vari kuti chimbonyararai kuti nyebera idzodzo. And tiri ipapo zvekare ndabva ndatotambira update izvezvi. So iri kunzi His Excellency President Andry Rajoelina of Republic of Madagascar has arrived at Robert Gabriel Mugabe International Airport for the extraordinary summit of heads of states. Yainaka na 35 seconds yatosvika iko zvinezvi. Ndo mashoko atiri kutambira. And ndo incoming chair weSADC, saka pari kuzosiya Zimbabwe ndo vanenge vakuita zvekare nyaya yeSADC iyoyo iripo. And a lot of people were asking kuti SADC chii chinombonyatsoitika. Vanhu vanoda nyatsokunzwisisa kuti how come dzimwe nyika dzinonzi dziri muSADC chii chinoitika. So Joseph Kalimbwe ndo pari kuya kuti DRC is not in Southern African, it's only part of SADC. SADC is a political bloc set up to champion the political issues. Any nation can join political blocs like BRICS. Geographically, both Tanzania and DRC aren't in Southern Africa. That's why they don't participate in COSAFA. Ndo nyaya iripo, saka pari kunzi SADC is just a political bloc. I don't know kuti munozoona sei nyaya yacho. Tiri pa SADC ipapo ku Mozambique vari kufambisa shoko zvekare. Pari kunzi Mozambican opposition Mandela called the supporters to 3 days of mourning from Wednesday for 50 people he said were killed by
security forces in protests after last month's disputed elections. Ndo nyaya iripo vari kurova mazuva vachichema vanhu vari kuclaima kuti kwakafa vanhu 50. I don't know kuti muchaitorowo sei nyaya yacho, but ndo zvinhu zviripo hama dzadiwa. I don't know kuti ndo nyaya futi redza vangangodai nge vachifanira kunge vachidiscussa mu SADC Summit idzodzo. But tiri ipapo ndiri kuona futi panapa pari kunzi zvoni na gift ziba Ostalos. We cannot be silent with we have to demand justice and freedom for Honorable Chibaya, Jameson Timber and the Avondale 48 who have been subjected to inhuman treatment for crimes they did not commit. Their imprisonment is a stark reminder of our nation's shameful disrespectful for human rights. Mashoko ari kubuda ari kubva nekuna gift Siziba Ostalos achitaura nyaya yekusungwa kwa Chibaya kuti akufanirwa kunge achibudiswa panguva yatiri because zvanyanyawo. Rimwe side tiri kuonawo futi George Charambawo ane mashoko mamwe ari kutaura. Pane nyaya yakanzi ma head of states havasi kuuya, ma leaders, ma presidents havasi kuuya ku SADC Summit. So zvadaro panapa pari munhu akazokanganisa kunyora achitaurawo zvamumwe wari kunzi president of Mauritius anonzi Hopeful Kalulu, saka pa kunzi Tsuro Hope. Saka ndo zvavari kuseka panapa achiti, like I always tell editors, never being into the newsroom activists under the pretext of journalism. They will always embarrass you and drag your paper reputation in thick smell mud. Now we are being told by two activists turned journalists that the new president of Mauritius is called Tsuro Hope. Guys, ndo nyaya ari kutaura panapa, but azvisi zvinyowani. Propaganda is everywhere. Even vangojaira munoza munhu kana zvapa rurimi rwake zvekuda kukanga mashoko yachichinja zvinenge zvangopa ari munhu. It's not something chekuti chinoshamisira because it's also happening in Zimbabwe. Hatingazotaura hedu nemazita, but tingataura zvekuti vanhu vakaita sana ZBC zvii zvinobuditswa ikoko zvekuti mungatonzi senyika mungagara pasi muchinzi muruda kunyatsonzwisisa zvavari kutaura zvii anoteerera ndiani. That's the same thing. Vauda kunyeba kuti newspaper rako rinozodona reputation chichi because ivo nyaya ingoripo ndekuti vari kurwadziwa kuti nyaya yakagara yabuda kuti vanhu ivava havasi kuatenda SADC Summit yenyu yamuri kuita ende iri kuitirwa muZimbabwe, ende zvinhu zviri kunyadzisa. I think kutonzi atinwa former president chete zvinhu zvinonyadzisa zvakadaro. But anyway, ladies and gentlemen, ndo ma-updates andinawo emaskati iko zvino enda ngoti mugare muchiziva. Ndosaka maona ndangouya ndimhanya panapa ndikati ndingoti ga so that mobva maziva zvinhu zviri kuitika. Kana uchinge wasvika panapa iri first time yako, gara wa like this video. Munozviziva isusu kuti hatisi vanhu vanononoka nema-updates. Kana uchinge usati wa join this amazing family, it's very important for you to subscribe so that aujambwe nema-updates esanenge achingoitika. But zvinhu zvanhasi usazobve panapa usina kulike this video kuitira kuti ZANU-PF iboekane.